sei ndadzoka zvakare nenhau yechikomana JP. Ndisati ndatanga kutaura zvakasiyana-siyana pamusana pevhidhiyo yaburwa muzuva ranhasi inova iyo yeRigari ndiyo ndakamirira munomu. Ndakaripresenta zvisikana zvanga zvirimo mukati mevhidhiyo ino. Regai nditange ndati vhidhiyo yakabudiswa zuro nachikomana JP yakonzera nyakanyaka yekuti vanhu vangadanzira kuti vhidhiyo inonzi mukwasha yaita break the record yani yamugarden chimbo changa chine 171,000 within 24 hours. Zvikanzi pa 23 hours chadanidzira kuti chaishachi 175,000 maviewers. Zvakangonaka tinozvikudza singamboiti. Vamwe vanhu vakatanga kutaura maspeculations akasiyana, vamwe vakati hai wakapenga songu yakabekwa zvakanaka zvikanzi vhidhiyo yacho ni munandi. Asi rimwe rudhende rwangadanzira kuti inhau yekuti kwaitwa lockdown, nekuti lockdown ino vamwe vanhu vanenge vaine notinoti boredom. Nekuda kwaizvozvo vanhu vari kutsongoona saka zvirovedzera maviewers. Vamwe vakati mune godo chingobvumai kuti chinhu chaita sei chakufura maviewers amamusingafungiri. Ndo zviri kukurwadza izvezvo, chingotendaiwo for once. Tendai handiti kwete kuda ngora mamuchikuita kritiki for nothing. Zvikanzi nevamwe JP une following yakakura singamboiti. Uyezve tichiri ipapo une vanhu makolabho akaita nawo mazhinji anosangasa vana Yemi Alade, vana Zahara, vana Anina naPop Chivo, vamene vekune jinga dzakasiyana-siyana. Saka nekuda kwaizvo zvinokontributa kuti chi angazowana chi 174 kana 5, 16, 17 dzacho nidzozvo 1000 maviewers within 24 hours. Isadziwo vanava vasinenge vasingadi kutenda kuti waita chi breakdown chi record yachoni. Tikati zvebasa rei waibreka tongotambira zviripo. Handiti hendei pane chimbo chinyowani chaiswa nhasi vhidhiyo yatapakurirwa nani nachikomana JP. Ndisati ndatanga kutaura nezvevhidhiyo regai nditi kupeji kwavo vanhu vana JP vaya vanga vakadanzira kuti chimbo ichi chinoita sekuti chiri kudedigetera maAfricans ose sezvo musi wa 25 chinenge chiri next week iri Africa Day. Saka chimbo ichi chinenge chiri representa chi maAfricans. Zvakanaka for the chi #culture. Tikati tinozvikudza singamboiti. Hendei mukati mechivhidhiyo chiya ina ndokunyanya kubata kuti nditi donzo rechimbo ichi chakamira papo, nekuti ndinozoguma ndotaura zvinhu zvisiri kuti theme yechimbo ichi ndechichi kudai hasirizvo. Handiti ndoguma ndoresa musambo wemunhu. Chirega nditaura hangu kutanga kunzvimbo yakaendwa nevana. Hazvizi kuti vakaenda kunochitorera kuhwange Kariba madokero kana kuti kumavhazuva kana kuti kupi handizivi ikoko, asi ikoko kwacho kwavakaenda zvokwada tikurema kwakanaka nemvura yange ichipenya iye ichita kuti vai. Tikati nzvimbo iri kupi chaizvo handikuzivika. Dai ndaiziva kuti kuhwange kwakaita sei kana kuZambezi kana ikoko kuVictoria Falls kana Kariba zvaigona kuzondibatsira kuti ndizive kuti nzvimbo iyi yakaita sei. Tobva ipapo handei mukati memhuka dzedzira. Thimu yekuzoisa mukati memhuka zvakamirira futi African culture here iyoyo kana kuti zvakamirira ndindatabwere. Handiti asi toinda zvakare panhau yekuti panga pakapfeka zvipfeko zvako chikomana JP to the JPS pai anga akapfeka izvozvo zvaita semadhoiri memwana muhuromo nezvimwe zvaita semabvindi echumba memwana akapfeka zvinhu izvozvo papa chibva paita kunge shumba iri kudzva kuti memwana kuti ndio for the culture yacho yekwa ndio for the African Day racho nika kuti chi hatizozivi ipapo, asi zvanga zvichitaka kunakidzira zvakadero. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti wazochinja kubva kumadhoiri aya ndokundopfeka zvakaita sezvuma zvanga zvakawanda. Ndizvo kuti zvanga zvichirepresenta chii zvuma izvozvo nezvo zvakachida zvichidzika zvakadaiwo nezitumbu rekumengunirongakubudira kuti dhuku kudai kuso tsumbo yanga yakakura zingamboiti kuti asetsvuku kuviri memwana akaibata mumaoko meme. Ndofunga futi tekuti kuda ndo for the culture yachoni. Tobva ipamani handei kuzvisikana zvanga zviri mukati mevhidhiyo. Vasikana ndikuri vane nhema zvisikana zvipanotango zviti ndoti for the culture. Vasikana vavo ndoona vasikana vanga vari dark. Kunanga usati waona chivhidhiyo vasikana zvandakaita face yangu izvi ndo zvavanga wakaitwa muvhidhiyo vese vasikana vakapendwa nedarkness yakadai also vapedza mai mwana ndokuiswa zvuma zvavo zvavangowana zvo. Ndazocha hangu chisita ndazoisa rora rangu panapa kuti zvinyatsa kumechana.
asi nezvavanga vanazvo zvingetani zvavo zvese zviya nezvinhu zvavo zvavanga nazvo zvuma zvii zvanga zvakanaka ndidi kureva nhema zvisikana zvanga zvakanaka nemalipisitiki avanga achivaima kuti vai achiinda maimwana ndikati zvakanaka pane pazondipedza manje zvisikana zviya nezvikomana zvanga zvirimo pazvinge zvichinzi hame kuti zvazviti cheu here kana kuti zvazvichinzi kufamba mutserendende pai kana kuti pachachinzi JP parangootanga kuti ase kudzvova memwe zvoti kana zvamubata nodzovaka notinga kuti zvisikana zvazvi pachiti haiwa mambo ka zvachidanzira kuti cheo zvichiinda maimwana zvichicheuka zvitase zvarogwa nemagetsi kuti ndo zvazvaziita mukati mevhidhiyo muri kuti vakomana zvekufamba zvisikana zvachizvitoka zvikomana zvitoko futi zvachiti same thing zvokuti zitoti kuti pakapera vhidhiyo vana vanga vasingarwi musoro here kana kuti hapwa dzavo dzanga dzisingarwadzi kuti dzadzitorwadza nekuti matendero avanga akaita sekutoti hamene chinhu changu ati kawani vese vari 4 mukati vakati ndandandamutserendero kuti zvakangonaka futi izvo zvavanga vaita zvachoni ndo kuchibva pazokuda rimwe zimukwemba mimwe zimurume ranga ririmo mimwe rakati kutangiri rezi 16 peki mimwe ranga ririmo zimukumbe richita sekuda kuda ranga richida kunoredza hove nemuseve maimwana richinda parwisi pepe rakakura zimuniro rakaita kuti zimasuru maimwana kuti pachinzida kurova ndofunga rangada kuti ndorova kuti rangada kunorova JP kuti rangada kunorova idzodzo ngirikini zvimuka zvokuti ndo mhembwa ndochi handizivi asanzi kuti wakachitei parwisi pepe nechi nemuseve kuda ndo vanhu vakare vairedza nechi nemuseve kuti unokanda kudaiwo wondonyurura hove nemuseve kudando zvangaida kuti asi ranga rakakura zvaro zimufesi iroro tobva ipapo toenda zvakare pane vamwe baba vangu vari muya vanga vane dhiredhi ravo ranga rakakwanisa kuti dhiredhi kauti chii asi vazvivharisa hazoti vanga vakutora futi kaucha yavo kuti sekuti mbira dzenhara kana kuti chii asi zvanga zvakanaka nepamwe pazobuda JP achasi akagara mukati memvura kugara pamusoro pemvura ikauti chii wakagara pamusoro pemvura achiinda achiridza iyo mbira dzakari pamusoro pemvura chii chiri kuitika ndatomboita chii chahwihwi kudaiwo ndabatwa nechahwihwi ndichizama kuzuma kuti ndione zviri pasasi kuti chii chakaitika ipapayope nepazodinakidza pekuti ari pakati pevhidhiyo pake paipo angotonga kukuma achiti haiwa achiinda maimwana chaita sokuti uri kutenderera achiinda maimwana ari pa1 position munhu achiinda maimwana achitenderera kudai ndatombofunga kuti asi ndiri mubhazi neniwo ndada kuti chahwihwi ndichitevedzera ndichiinda naye maimwana panga achitenderera papo ndachotoona sokutoti ndiri kutotendererawo naye pamusoro pa zvanga zvakaoma vazvivharisa zvavo nevhidhiyo yavo iyo hatidi kuranhema vanhu kucomment section manje kunyanya kuYouTube wangadanzira kuti tinozvitenda zvisingamboiti waita sei ndo kunonzi kurepresenta Zimbabwean culture zvakangonaka zvikanzi nevamwe ndo chai inonzi munandi nekuti mavhidhiyo kana papa mavhidhiyo atidi kuranhema unoita ino inonzi close the doors and open them they shut them again ndo zvaunoita iwe JP atidi kuranhema kumavhidhios unozvivharisa vanhava tikati zvakangonaka singamboiti kana zvitaura zvinhu zvakaita seizvo zvikanzi nevamwe manje message yatiri kunzwa sepapa inasi ndachideredenda kuti ndataura kuti vhidhiyo handizoti message theme behind song yange iri yechii handidi kuresa song dzevanhu asi vamwe vanhu vanga vachiti inoita sekuti ari kuzama kuudza vanhu kuti dadai nerudzi rwenyu haikona kubleacha zivai kuti ganda rako iri ndo chairo kana kudada naro kuti kuda kuzobleacha tasingazivo vanhu vanoziva misambo vari kutotiudzawo panguva yacho iyoyo zvikanzi nevamwe unofanira kuita brand ambassador weZimbabwean culture zvikanzi JP ndiwo ukaonita sei uri kurepresenta Zimbabwean culture zvikanzi nevamwe chimbachi chakaita sei chakanyanya kunyorovera zvokwadi chakanyanya kunyorovera hachidi kuteerera unedzunguka ukachiteerera unedzunguka unogona kusoro wanyanganzwa nekuti choda nguva wachipa nguva worega chichiita inonzi singi ini mukati menyama dzako chichipinda mbichana chichinda wozoti guma kuti right ndachifarira kuti handza kuchifarira ndo zvanga zvakaita chi vhidhiyo yaJP tobva ipapo tesina kuna vanhu vazotaura kuFacebook vakadanzira kuti zvimbo zvaJP zviri kutanga kusvika wafanana kunyanya muchongoyo wake utasechi wakafanana zvikanzi nevamwe vanhu zvebasa rei zvekuti musambo uyo wakafanana zvikanzi vamwe vanhu true utashua wakafanana musambo wake zvikanzi iwe uchiinda unoimba yako kana waimba yako wochitiridzirawo tozonzwa yako usiyana nani naJP handiti zvikanzi nevamwe vanhu siyana nezvekuda kuzama kuita macomparison zvenyu for once in this world chimboteererewo mumhanzi makaita sei musingaite zvecomparison zvikanzi nevamwe
kurwendo yacho kwaedza yacho hatisi kunyatsa kuipiwa zvakanaka. Vanhu ava zvikanzi haisi kunyatsa kutinakidza isusu takanakidzwa nani namukwasha namuteuro. Vanhu ava zvikanzi iyi hatisati tanyatsa kuipiwa hatizivi nekuda kwei nekuti yanga pandamboita senge ichidi 5 hours ago. So hatizoti after 24 hours vanhu vanenge vachiri kufila the same here kana kuti vanenge vachinja moyo wavo. Asi handikuri vanhema zvisikana zvanga zviri muvhidhiyo yamumangu kuti ashiwa handikuri vanhema kudai najehovha kudai vakandigonera singamboiti nekuchecheu yavo yangu achiita iyo vachiita mazikizeki avo ivavo nezvinhu zvavo zvavanga vakapfeka zvima zvavo ndazvifarira singamboiti ati yavo iyoyo yakanakisa singamboiti iye wacho anenge ari behind the themes zvacho izvozvo unogonisa singamboiti zvazoita kuti ndofunga waenda kunonyora papeji pavo kuti chimbopewo chikomena ichi malavi nemalikes chinonzi blacks. Vanhu vakatanga kuti blacks wakapenga blacks unogona blacks unoita sei vanhu vataura zvinhu zvakasiyana-siyana kuda ndiye anenge achiita zveati handizozivi ndinenge tapwere. Asi in general noisa kuti vanhu kunyanya vari kuYouTube kwaka vanga vatambira mumhanzi zvakanaka singamboiti vadanzira kuti wagona warepresenta culture. Kune vanhu vaya vanoda zvemusambo weculture vaita sei vanga vachizvitambira zvakanaka. Ndonasa kuti kune vanhu vanenge vasingatambiri zvemusambo unenge waita seculture vanogona kuti netsikei kuutambira musambo asi atidi kuri vanhema zvanga asi ini musambo wetraditional dance izvozvo whatever zvavo izvozvo handinyanyi kuuteerera nhasi ndaplaya ka 17 20 18 19 ndichiita se ndichihwa ndichinyatsa kumbohwa kuti chichikunyatsa kuitika pamusambo ukabva wandipata wandipinda mukati moyo wangu ukati djuku Jackson ndo zvawaita. Saka regai ndigoona kuti vanhu vachange vachiti chii pachapera vhiki rino uyezve kuti tichange tichipiwa mamwe mavhidhiyo akasiyana-siyana here kana kuti kwete. Asi in conclusion mukwasha inenge iri kutambirwa nevanhu nhasi hatizozivi kuti mangwana vanhu vachituchi pamusoro pani kwaedza yedu. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.